starting. Anyway, guys, Mascara say. Mascara say, guys. Yeah. Love you in my comments. Okay, guys, Mascara say, guys, Janeta, ndikuva kuva komana vaya, ndikuva kuva na vaya ve drugs vaya. We tried, guys, network zvachose. Kwaka kusina network zvachose. Network yaramba. Ndikuva kuva na vaya ve drugs vaya ndokwa ndiri kubva izvozvi. Sekupromisa vana ndakaitana kuti gaini pay feedback. Ndokwa ndiri kutobva izvozvi. Chinguri ndasvika na tasvika nguva kuma 1:30. Chinguri tasvika kuma 1:30 tiriko tichiti pamukuda network ichadzoka. Network yaramba. Vana vane nyaya dzinovhundusa ivavo. Vana vane nyaya dzinovhundusa ivavo, guys. Saka zvaramba kuti tiite live because network yaramba zvachose. Pane payamboda kuti batei ndofunga maona ikabva yaramba ikatiza futi zvachose. Saka ndatozongosiyana hangu nazvo. Saka ndati tiyasanga tombotraya mangwana. Vachandiudza kuti mangwana inenge yakuita here kana kuti inenge isingasaiti. Handichika. So ndichamirira mangwana. Kanditi guys zvochida tiite live muchibvunza mubvunzo muchinyatsoonzwa. Vana vane nyaya dzinorema. Vana vane nyaya dzakakomba. Vana iva vana vadiki vachisa zvikoro vaidi. Ndosaka ndaiti live iyi inoda kuti muone nevana. Antimaona muchinyatsonzwa vana vachitaura. Vakomana va11 pane one ariliswa today. Vanga vari 12. Pane one ariliswa today anzi angave right zvachose like kuda family andaziva mafamily aivaramba zvachose kuda kwounhu wavaita pangwari pamadrugs. Saka kune one family ndofunga yaona kuti airecover yazoya ikamutora. Andimaona. Saka vadi vaenda naye. Saka pasara 11 vakomana pasara 11. Saka pakatoipa, guys, ndokwandiri kubva. Chinguri ndaenda makuseni. Ndaenda kuseni nchiti tinodi maskati chiti tinogona kuwana network yajamuka, guys. Saka chimwe chinhu chandaona futi chiriko guys ndechekudai so zvowisatitsi as much as iri musikanzwa ivana inenge ichitika, guys, yemadrugs nechichipa tinonzwa tsitsi izvozvi. So guys, izvozvi ndasiya tatangoendawo tisina kana senti, tatangoendawo tisina kana mari. Chigwawa akadhakwa. Tatangoendawo tisina kana mari. Chiti tozosiya tavatengera ningirikiri, tavatengera 2.5 chehupfu, guys, because munhu ari kuvachengeta muchaona mangwana, muchavaona. Let's hope mangwana network ichadi inoita. Munhu ari akavolontiyawo moza kana uchingori necalling yezvinhu izvi izvi kana une calling auna haukwanise kuti no. Mukadzi uyu akangovatora ari kuvachengeta vana vamustriti achigara ari kugara navo akavaisa murumu 1. Pantoriwo nemutauro uripo pamwe pachona but haana kwaanga varasira achinsa vana ava. Saka navo anga hatori nawo pekutangira. Vana vari kungovatora vari ngoti anenge aona kuti mustriti umu apondwa kuti zvaoma mustriti owa kuti kune kuri kutogwa vanhu kuri kugara vamwe vakabva mustriti ongonosvikawo ipapo. Hapana, haakwanise kuramba vana. Chikafu checho hapana kana pekutangira mai mwana. Hapatorina kana pekutangira. Hapana. Mangwana ndati ndinouya hangu ndichaenda kumangwana kutite live nawo munyatsovaona vana ava. Asi zvousatitsi zvogwadza, guys. Inenge iri calling hayo yekuti munhu nemunhu ane calling yake but hauna hako zvaungaita. Asi zvorwadza moyo. Muchaona henyu mangwana. Chaenda tichadzokera kumangwana. Let's hope kuti mangwana network inenge yavepo
kuti munyatsozvionera mega. Let's hope inenge yavepo. Zvakaoma asikana, zvakaoma. Saka inini shotora kudai so ndanichitongo kupleada kana paine vanhu vangu vaya vamwe vanhu vangu vanoda kungobatsira kuti pandoinda dzokera mangwana ndine ndakabata 12.5 yehufu vangwana zvavo hufu cabbage vakawana hufu cabbage mafuta nemagwiri. I think that will go a long way. Handichika inichatonomeka sure ndabvisawo sipo hapana chinhu guys, hapana. Havana kana hembe dzokupfeka. Ndachitotombonopinda wardrobe yaFather Diaries nhasi. Vane dzimwe hembe diki dzavasingasakwani dzavanadzo. Andimona dzakangogara dzinenge dzingosadzama macloset mahara. Ndatombonopindira nhasi madekwana nhasi. Ndinodzibvisa ndonovakumbira nsati havarambi. So that vakaona chiro mati t-shirt vanosheyana. Hakuna hembe kupfeka, kuna chinhu bedwe, hakuna vanava, hakuna vanongori vanhu. Vakatoti ngiye mukadzi yakangotengawo matiri brush nematauro ekuti vakwanise kudi nepekuti vakwanise kuvata. Izvo vachitema huni panze tokwanisa kubika chi inosadza because papa chinzi hapana magetsi avapera, havana magetsi. Indandaendawo ndisinawo kana mari, vanomona ndandangoita. Saka zvinhu zvinongorwadza moyo bedwe, ameno zvinhu zvinongorwadza mwoyo kuti hapana hako zvaungaita. Asi vanhu kurarama kwacho kwakangooma hako, mufunge zvakangooma. Apa vana muchaona mangwana guys, ndichadzokera kumangwana. Vana muchazoona henyu mangwana, ndichadzokera kumangwana. Vana vabereki vari panguva yakaoma vasikana. Ndazomuzonyatsonzwisisa kana mubereki kuti kune vabereki vamwe vana vari papa vane vabereki vakati vachadi kana kunzwa anything nezvevana ava because vana vanga vanetsa vapedza kutora zvinhu vachitengesa vachinotengayo madhiragi iwayo. Kwaita ivo vazhinji vavo vandabvunza ipapa hanzi saishandisa idzi heroin. Hamunoti njira yakaita sensa rinonzi heroin. Hanzi nderekuti kana ukarega rinorwadza. Anyway, regai ndisakupei feedback mozonzwa naivo vachitaura vega mangwana. Ndazounderstanda kuti vabereki ndosaka vamwe vachizosvika pakuti handidi handichadi kuwa nezvake ndikwandiri ndakungokutosa kuti wakafa. Hanomaona vanenge vasangana nezvakakomba vabereki ava, vanenge vaona zvakakomba. Saka vana vekutoti vakutongogara ipapo vanogoende vabereki havachadi kuvaona kudzimba kwokuinda hapana. Handi mazviona. Saka handiziviwo, ndatotaura naye ndikati kana ndine vana vanguwo vari maZimbabweans vachida kuuyawo panapa kuti vachida kurikavha, akati vanongouya zvinondogovadzingira, vanongokwana vanongovata mablankets vatoshandisa ebrown. Ndichakuta mangwana muchaona akapiwa mablankets necorrectional service. Akaenda akanotsvaka machira because anga asina kana machira kuti anga accommodate vana level 12 vanga varipo apa. Saka akaenda akanokumbira machira kucorrectional service ndokwakapiwa machira. Ndobva kwaita umwe maiwo vanonamata vakatenga masponchi 10 munguva yechando. Saka ndo masponchi ari kushandiswa nevana ivava. Anti mazviona. But zvisinei network ndo yajamuka zvachose, yatotanga kubata tatosvikapo. Kubva kwatabva kwese uko yanga ichiramba network, hakuna network kwawo zvachose, hakuna network zvachose. There is no network. So totozotraya kuti mangwana network yacho kana svika if the worst comes to the worst network ikaramba kwavo kubata zvandoita maarrangements ekuti ndovatora vose voya kumba kwangu uku kosi kwedu ku network ainetsayo voya kwangu uku ndo voita network vobva vangodlawo ndozvinovadzosera hangu kuchi kwavari kumba kwavo kwavanogara. Nendinovatota nevheni, ndinovatora nevheni vese ndoya navo, then vodi toitira kweduku voswerawo havo vachiisodzokera. Saka zvakangoomawo. Handizivi guys, ndo feedback yangu ndikupe ino kuti ndozati nanaka kuti ndoita live ndiriko mangwana muchinzwa muchivhunzawo vana vamubvunzo muchidi because ndatoti toda kuti dzidze kubva kuma symptoms cheyo kuti tinoona sei kuti vana vapinda muzvinhu zvemadhiragi izvi, tinotanga kudzidza sei kuti tione behavior change, tinoonei. Saka vavari willing zvawo kutaura zvese, but network yaramba. Tatakatogara pasi takatozara, yaramba network, yaramba kudodzokera uku, yaramba zvayo guys. Saka ndozvandati ndikupe yangu feedback kuti ndo zvaitika. Anomaona ndo zvangoitikawo. Saka tozongobatanawo tozongobatana mangwana acho kana ndichinge ndadzokerako. Handitika asi anonzwa wake kusunda kuti tengayo ndine hufu please, kana ndinoda kutenga hangu hufu chete kuti tatitenga 2.5 tatine mari chakira, tatine 20 rand 2.5 chehufu chidukuduku chete. Kati munongoona wewe kuti amba papa tenga ichi hufu papasina, anongoti ndinoda kutenga hangu hufu mafuta nditongovapa mangwana muchiona cabbage mapotatoes at least vanachiona vari kunzi havasarudzi, vanodya chinenge chiripo. Ende vamwe vana vachona mukatonzwa vachitaura vabereki vavo vanhu vepamusoro, well up people, very well up vabereki vanotori nemazimari avo nechibhati vakavaramba kuti handichadi kuzwa nezvenyu nenyaya yebehavior yevana. Anoona vakavaramba. Saka
ndo zvingoripo. Anenge angoti akaida kutenga hupfu, mafuta kana kuti iyo magwiraya, cabbage, spinach chaiyo, ingondibata ku WhatsApp. Ingondibata ku WhatsApp kuti makusendo tenga chindi pandoinda ko ndotenga chinda nazvo. Ingondibata ku WhatsApp totenga spinach iyoyo, magwiri nechichini chatsvaga usipo dzokugesa, Colgate, ma basics iwo zvanoenda kukwanisawo animaona, so that vawane kubatsirikana, because vana ndevedu tinavo vana vagere pasaida vangwana auzivi kuti zvino inofuma yakamira sei nyaya yacho. Anzi china na Alwadi, I can't read it. Ari kuverenga comment basi. We want to donate, but we have a problem to donate. We have a problem. How, Alwadi? How do you have a problem? Ukachira kudonate uri kunze unongoona unobata treasurer chete. Kune account iriko yenhikiri yavakatovhureko zvino yakangomirira dialysis kana uri ku UK. Asina unless kana uri ku Zimbabwe. Ku Zimbabwe ndokunonetsa manje because panenge pachitonetsa. Ku Zimbabwe tichida kuti mudoneterewo vari ku Zimbabwe ikoko. Pakaita problem yemunhu anenge ari ku Zimbabwe. Tichida kuti mudoneterewo ku Zimbabwe vana ku Zimbabwe because mabonde enyu kuti mumatumire kunoko ashande kunoko ashandi, mabonde enyu kunoko ashandi. And I would not advise you to bring them to your house. Anzi? I would not advise you. No, I'll bring them. I'll bring them, guys. I will bring them. If the West comes to the West, I'll bring them. I'm not any better, guys. I'm not any better. I'll bring them. I'll bring them. I'm not any better. If this lady, mukadzi uyu maitsame uyu, kana achigara navo zvakanaka, achivatuma chichengeta achidi vachigara pamba pacho ipapo zvakanaka, uye mai kuti nditatswa here ndozosvika vanozondida ide, I'll bring them. I'll bring them. If the West comes, the West network ikaramba mangwana, I'll bring them. Hapana zvavanomboita. Hapana zvavanomboita. Remember, vatove vana vakunamata. Munhu wanogara naye is a prayer warrior. Vatove vana vakunamata. Hapana zvavanomboita because havachisiri mumadrugs. Vatori clean, havasiri madrugs. Vatove vana vave clean. Havasiri madrugs. Havasiri madrugs. Vatove vana vave clean. Vatove vana vari clean. Kuti ndingatovhunduka zvotanzi vanozo ndinouya navo kana zvatonesa zvenetwork mangwana vakati hakuna ndovatora vanouya haina problem. Handidi kusvita munhu ari better than other people, guys. Where are these kids from? Vana vemunomu, local kids vemunomu vaita zvemastreet umu. Hapana hapo muZimbabweni ipapo. Hapana muZimbabweni. Vana vemunomu. But kana tikatova varipo maZimbabwenzi vana vari kufamba mastreet munomu tikavaona, ndichetovanonga ndonovakandawo ikoko. Tikavaona vari kuitawo zvemadrugs vekuZimbabwe munomu. Ndongovanongawo ndonovakandawo ikoko nokuti ndokurugara vamwe vavo. Vonogara vose ikoko zvakanaka vachibhonda ikoko. Nokuti uyu anotozvigona uyu. Anotozvigona. Saka mangwana ndichakudzai kana ndodini ndoinda ndokuti tionesai zvese. Plus tete chose kana vangu ndangoti ndimuhwani atore phone number yangu kana network yangu ita bho totoinda. Isivara kuri kunditeya. Totoinda. Ndeve munomu, vana vemunomu, munozoti vana vachona vazhinji vari papapaka, havasi vana vemunomu Rustenburg, guys. Havasi vemuno, vana vakabva kuna Limpopo, kuMpumalanga, Limpopo, kuya kuwaitira madrugs munomu muRustenburg munomu. Kufamba zvekuti handisi chawa